muviri wenyu newakagarisana ndaona mune ukama. Ndewandisira ndegoto mumba. Iwe simudza roko tonde simudza roko tonde. Simudza roko mukomana. Furidza roko. Kufuridza roko rako. Achitwa tapiwa ni yani? Anonzi tapiwa ndiani? Namkoma. Iwe itwa tapera? Iwe unonzi tapera? Urodani? Wakati yao. Kwamba udikitira maoko sei? Uchichi ngoti utikitire maoko. Andisiyo. Unapita shikora? Wakaenda shikora? Isako kwanja basi. Isako kula kubasi. Hapa ngari rukuru hapa rubera kuno. Ya, kuna watu naitubwe. Jadi ndikayangana pale nkania utabwera mtsikana pata chisozi pale ndacherechedza musikana nhau yako yakambofambira kare uchipinda muno mudare rangu inonzwisa urombo asina ngongani titeteri ava ndofuna kungoerewa nawo kuti kufumuka kana kutokwana asi pane imwe nhau yandiri kuda kutaura nhau iyi hakusiba kureva kuti ndiri kurasa unhu kana kuti ndiri kukutukai asi ndiri kuitaura nhau imwe iripo pakati pe pare ndaita manyazi kuireva nkani paipo ukambouya kumatare tiri kubherovhedhiya ndakanyara kuitaura nhau iyoyo kana ndifuna kureva ingani chitika patupi pako kuti iwe una masiku manyinji apa kana ndikakureva pasoka ndikayangana mukati mako zvinhu zvadabvara mukati umu unomuka udagerewa choya apa kana chipapa choya uribe asi nhau yandiripoda kutaura nhau yechiitiko chiri kuitika pamuviri pako paugere ipapo ndacherechedza ndaona kunhengo yako yesikarudzi une dambudziko kuti unomuka mangwanani yoga yoga wakagerwa kusina bvudzi bvudzi rikangoda kumera umuka bvudzi ragerwa kutaura kuno hautorina bvudzi ende ari kurigera ndikwati kuenda kuzoziva kuti ndiyani ichokwada sekuru kura kwese kuti chingoti pamwe ndomugariro asi tesingazoti chii chiri kuitika sekuru kanewe kunipanga chisoni nhau iyoyo yandisiriridza zvikuru kana yamura pachi kuna chani kana iwo mukomane kunhengo yako yesikarudzi kune bvudzi here Hakuna. ukanati wamera hausati wamera Sati. ukanati hausati wamera bvudzi una makore mangani une makore mangani ekuberekwa 19. 19 years hausati wamera bvudzi iwe sumuka ngona iwe mukomana sumuka hembe dzakapedza kuzipfeka rini hembe dzako dzakapfeka wakaguma rini kudzipfeka Ndakapedzera 2011. pesa kudate mumba kugara usidzaiva mumba okay itasa pinza uroko womukusaidi kuto isa ruoko mumwe kuruboshwe muna chimu mune pinza kuto chiisa ruoko mumwe kurudyi muna chimu mune chii Mune mushongori. mushonga wai mushonga wei asi mapiwa mushonga pari umasvika pano kwete visa tone chimu visa tono mushonga wabva nawo wabva Tasoto. visa so uroko tone tapanza ruoko ratidza kuti tione mushonga kanda basa kana basa kanda basa chigara basa Juan tapiwa ndiwe tapiwa yes moro tapiwa
Unaona iwe ndakuuza iwe anzada ya talent. Unaona huyu munhu. Iyo challenge urikuona njodzi yako itapiwa. Ndikumuona seko. Unaona chimu masoma. Urikuona mazaka. Nasaka kutakakajenga musodzi. Unaona zvikiitika pa mwana zvinosiririsa. Zviri kuitika pa njodzi yako zvinosiririsa zvikuru. Dai waicherechedza kana kumambuyo. Dai waikwanisa kucherechedza kubva kumashure. Ukaona pa kuzapo kuti nabo kutaura chinhu chinhu wani kati kani kuchitika apa kana kudya chinhu munyumba dzavantu aijarini. Unoona pane navaina kutaura kuti kana kudya chikafu mudzimba dzevamwe vanhu kana vamwe hama dzake uyu haadyi. Iwe murabati ndifuna apa ndifuna kuti utaure kuno unaona referendari stop yake. Mukomana tapiwa. Haina sekutonasa kutaura kwazvo chokwadi maitikiro azviri kuita. Chii chiri kumboitika zviri kufamba sei? Noti ndakaenda kwasisi. Ndakada kudya ndona mukoma maziso mangu. Vanokuita sei? Vanongedzera banga vachiti siya zvaruda kuita. Vanokuti? Vanokuchinjikira banga pahuma pako kudai? Kana uda kudya? Ndonga uda kudya? Kana ndauda kudya. Kuti umuri kana ukaenda kana kumukunu unodya? Tomboti waenda kumukunu unodya here? Ndidya. Unoona chii? Unoone? Ndinoona fesi ya mukoma. Komvura? Andiyo. Mwana maimukwaza? Mwana uyu anga akakwadzwa kana kuti ari pakutokwadzwa izvozvo. Unoona kana pamba panogara kuti pamba pakutaura kuti pamukoma wake pamba pauya pabanda panogara. Unozati kana vana vake havazivi kuti uchikafa anodya sei? Unoziva here kuti pamba pabhanda hanzvadzi yenyu vamunoti mandebvu paanogara mwana uyu nemhuri yese yabhanda ivava vatomboziva kuti uyu anodya chikafu chirudzi. Unomboziva here? Handitozvizivi sekuru. Iwe vana vapo pamukoma wako vanoziva kuti unodyera papi chikafu? Vana vemukoma wako vanozviziva here
Hapa ndafasa dese kumenya kwa muchita lero kulingana na kare kumambuyo. Yapala niliza kunyuka muziki wa mpira wa sukuru kwa fana ni kale mashule tulopo. Matendo wa sukuru. Hapa ngachoka panja Yambe ndifuna kucheza na zukura wadakarapo. Yangane kuti ngani kupita kwa zukura mpira mombo sununguka yikubuda panze